tiri kupinda mukisimusi saizvozvi vanhu vazhinji vari kufara vari kuenda kumamisha kwavo kwakasiyana-siyana kunotamba kisimusi negoredzva. Asi zvinhu zvakadaro zvichiitika, gadziro dzakadaro dzichiitika, pane vasiri kufara, pane vari mumatambudzikowo akasiyana-siyana. Takakupai nhau iri kutora nzvimbo kunzvimbo yeWarren Park uko kune moto uri kungobvira. Ndofunga muri kuona hembe dzakananikwa idzi, vanhu vari kutoita dzekugarira kuti moto ukatanga tibva tangodzimura. Vari kuisa vakaisa pekuwachira vodzisoka dzinenge dziri pamusoro dziye dzikangotanga kungooma chete moto wakutobhomba. Saka patakakupai nhau iyi tadzoka zvakare kuti tichiona kuti pane shanduko here. Naizvozvo regai tikupei chirongwa chedu chezuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tingati kubva zvatabva ndezvipi zvakasara zvikatora nzvimbo? Musi wamabva takati isusu tabuda mumba takangozoona moto wabvira nobva tapinda, vanhu vakazara pano kundibatsira vanotanga kudzima moto. Takudzima moto uya ndopa wakabuda futi pangu kwandaenda kubva wauya kubva wapisa futi mapiro nemagumbezi. Obva wazobuda panze, obva watanga kupisa hembe dziya dzako wachiko palaini. Patatora hembe dziya dzinobva tadziisa musingo, dzamuona idzi tatodzinyurura, tatakangodzinyika musingo kuti dzisatsva. Saka nhasi tazongoti regai tidziise. Pataisa hembe musingo dzatanga kubvira futi dziri musingo, patatanga kudira chii dziri nyoro atiti ataidira mvura dzanga dziri pamusoro dziye dzakaoma ndodzatanga kuita sekubvira. Nobva vanhu vazouya panapa, vanhu vese muna mu27 vabva vauya kundibatsira kudzima chii. Ndakabudisa zvinhu zvese panze kubva chandanakusiya iwardrobe zvese ndabudisa ndakashakoroka ndichiti pamusoro kuti waingodya nedzevamwe dzanga dziripo. Hapana kuti dzanga dzisarudzwa kuti dzani kana kudii, dzanga dzichitsva. Unongopisa chero dzakadzihembe dziri chero unongopisa. Saka hai ndasvika pakuomera, takuda vanotibatsira. Zvinhu zviri pano zvandirwadza, handirari ende handibudi. Ezvandinoona pakatebho pangu panotori nezvinhu zvishoma kuti ndibude kuenda kunohodha chaiko handikwanisi, nekuti the moment yaunongobuda ndoswera ndirimo. Ende kubva musi wamabva handinaka kana apetete kuti ndikutadza. Nezuro vanhu mwana vangu vemubudiriro wokuwaterfalls vavari pano, tsikame pavakangobva ndakanzwa kutya nokuti vapanapa vagaripo unongosara ndindega. Saka ndechiti ndikokwa kufera ndomanya paunobva ukosara kuchibvira. Saka life is too hard. Tokumbirawo vanhu kubatsirwa, kubatwa kuti zvichakabatwa chakubatwa kuti zvi ndokuti tirarame. Ndinzwe kuti ndamunhu nokuti izvozvo upenyu hwacho waya variko ndinovafonera mozati iwe uri panzvimbo unobatikana, ari ukocheroka muzi anongokupa advice kuti hazvichapera, but iwe uri paground ndo unenge uchirwadzi. Saka haini ndiri kutambura. Saka ndokumbira ubatsiri vanhu vamwari kubatsira. Ndakamuka chikabatwa kuona zveshuwa chabatwa kuti po andonzwa kusununguka. Hapana kwaunoenda, hapana. Nokuti izvozvi musi wamabva kana kuti chakati matotitaura kana haimi imi kani pandai kufonera ipaya raini iri
raraka asi kunge papiswa mashanga echibage dziri hembe nemagumbezi yanga haiwa stutafu hazvakaoma handitozi ina handitozi kuti chii kana kuti nditi chii kana kuti nditi chii imo mukicheni chamaya nemapi chinotenderera kudai chichipisa chikaona zvaramba chobuda. Zvinhu zviri kupisa manheru chete here kana kuti nemasikati jekerere rakadai irori mazveusiku zvakatotanga mamanje pazvaingotanga pese zvaita masikati machena masikati machena zveusiku zvakatotanga izvozvizvi pazvazoparadza kudai zvaingoita masikati zviti usiku hazvinoiti usiku hazvinoiti masikati zvikupisa chete. Daniel,
tinenyaya ndinetsa pakunotokondaita nayo vaita basa ri baba izvozvi vaimboita basa ri vaimboshanda kumaindastry flight industry vaishanda kumaindastry saka kuti vazobva panapa chienda mumusha chii chakaitika akangoti waafuna kugara kumusha ndibva mandisarai panapa panga paina vanakomana vobva vakuenda kuSouth Africa nevakadzi vavo. Saka pavakanga vakuenda kuSouth Africa nevakadzi vavo vati uchiosari ugare panapa uchichengeta pamba. Enda ndakaroorwa hangu kuenda murume wangu pasheka. Saka nobva vati izvozvo zvauri kuita zvokutengesa shuya utengese uchigara pamba uchengeta pamba. ndowaigara panapa nditi kumaindastry vanga vari mukuru here kana kuti pane zvavaita ndinganyika handizivi uzive aiwa zvina mhosva nokuti nyaya yandinetsa ndinoratidza kuti munhu aishanda zvinoisa sini kushanda kwavaita munoziva kuti mumabasa pane zvinoitika nditi zvazvinoita mumabasa pane nyaya inoti munhu kana uchienda kumabasa vamwe vanozitsigira nditi manzo nyaya ndikutaura vamwe vanoita sei vanozitsigira kuti mabasa vaite sei aite zvakanaka saka mukuzitsigira kunoitwa mabasa kune mhiko dzinopiwa munhu handiti manzisa nyaya yangu ndikutaura kune mhiko dzinopiwa munhu kuti haufaniri kuita zvakati nezvakati nezvakati nditi kureva kuti ukakanganisa mhiko idzi pane zvinoitika pakurarama kwevanhu manzisa nyaya yangu saka pamusha panapa chandinetsa ndine mhiko yandaona iri pakati pemusha kuno asi mhiko iyoyo nezvikuitwa panapa pasi kuenderana manzisa kana ndikutaura ndibata zvakanaka so izvi inai ndingotaura chii nai varume svikai pano nai varume tiranga nai varume svikai pano nai varume tiranga nai varume svikai pano nai varume tiranga pane dare varume svikai pano nai varume tiranga pane dare varume svikai pano nai varume tiranga nai varume svikai pano nai varume tiranga nai varume svikai pano nai varume tiranga pane dare varume svikai pano nai varume tiranga pane dare varume svikai pano nai varume tiranga. saka nguva yandanga ndichinamata ndine mucherechedzo wemhuka yandaona nga ichitenderera pakati pemusha uno asi mukutenderera kwainga ichiita mhuka iyoyo ndaoneswa ichitenderera musha uno asi ndaona yanga ichiratidza kuti yanga ichidonedza rute so handinza kutsanangura kwangu asi mukudonedza rute kwayanga ichiita yanga ichiratidza kuti ine munhu mumwe chete wairi kutsvaga mukati memhuri yenyu kana kuti mukati merudzi rwenyimi kuti anofanira kuenda kunoparara gore rinosati raenda kunopenderwa wambozinzwa zvandikutaura ndiri kusvinzwa ishe tinokumbira gondiswe ipapo. saka muprofiti wamwari achindipa nyaya anditaurira anditi pakati pemusha uno pane chikara chiri kutenderera kana kuti chiri kutoraramira pakati pemusha uno kureva kuti kana kudya chaiko ndaona mutodya nacho Jesu. Saka tadedza vanhu vaMwari kuti mutigundisewo ipapo. Isiri vanhu inyama hatina chatoona pamwe tichingopesanawo nacho hatizivi tinoda kukumbira kuti sununguro ndio yatiri kukumbira munhu waMwari. Ndiona muchione panyama kamunhu waMwari ikutsika kuchiona muchione pa ndine nyaya hombe yandoda kukuudzai yamunoziva handiti asi zvakaita ndezvekuti ndibate zvakanaka nekuti ndikuda kutotaura chandinetsa kana kuti chanditambudza ndaoneswa imaamai muchiratidza kuti muri munhu anoshava manizwa kutsanangura kwangu Amen. asi ndaoneswa muchibata pfuma Amen. asi pfuma iyoyo chandinetsa kana kuti chanditambudza
chamatenga chinobatika kana kuti chinooneka ndashaya. Amen. Anzwisa nyaya. Amen. Mune kupokana nazvo. Aiwa handina kupokana nazvo. Muprofiti waMwari wanditaurira wati zviri pamushe uno zvakakura zvinotoda kusimba kuti zvigone kunotaramuswa. Amen. Kuti mimuzorarama zvakanaka. Amen. Munzo kutsanangura kwangu. Amen. Saka chinodiwa chete kuvakwa kwemuteuro zvakwamuri mimi kuti muda kuti chingosurudzwa here kana kuti muda kuti tichitee tichibata. Kubata chaiko vanhu vaMwari. Kubata kwete kusudurudza. Pakusudurudza bodo chinodzoka kusudurudzwa chinodzoka. Munhu waMwari ndapota hangu Jehovha. Pakusudurudza chinodzoka. Kubata kuti semapepa chofa kwete zvokusudurudza. My God bodo. Nekuti baba hawana kuti ndipomere vanhu. Maninzo kutsanangura. Kana kuti ndiende kunopomera vamungagaridzane navo. Asi kune muridzi wacho. Maninzo kutsanangura. Ari kurarama nacho pakati pevanhu. Amen. Asakisa chinhu chinonzi jambwa munyama pakati pevanhu vagere vachinamata vachirarama panyika. Amen. Saka baba wanditaurira wanditi taona mukati merudzi rwenyu mazoenda kunosikwa urwere husingaperi. Amen. Amen. Aiwa ngatibatwe. Chife chitewe chibatwe. Sudurudza chodzoka kandi pachodzoka chiri serious. Chotoparadza zvakasara zvacho. Tosara tiri serious. Hatisi kutomboda zvekusudurudza. Zvekuti tipumhane nananhingi. Hatisiyane nazvo isingatirwiseni mhuka yacho. Kana ichigona kutewa ichibatwa ngaibatwe. Kutenda. Baba ndozvavanditaurira. Zvokuti tipumhane nevanhu kutsvakana nevanhu. Isuti muridzi wacho iyeye kana aona mhuka yake yafa ndiye achapatikana. Nemhuka yake yari kurarama nayo. Chatiri kuda ndechekuti ibatwe. Hazvina mhosva baba vanditaurira vanditi. Mukubatwa kwemhuka iyoyo ichienda kunoparara nemuridzi wayo anenge achifarara. Inenge yatoniko iyi. Chichidona apa muridzi achidona. Saka toita sei? Isiteti singazivi kuti muridzi wacho ndiani. Kuti munhu wacho muridzi wacho ndiani. Patisingazivi kuti muridzi wacho ndiani. Ndizvo zvandangoudzi vachiti ndikuudzi. Kuti muridzi chichibatwawo chichifa nemuridzi wacho achifa. Wacho anenge achifa. Imhiko yake. Amen. Saka zvinenge zvaakwamuri kuti munoda kuti titee kana kuti tongodzosera kumuridzi wacho zvonorwa ikoko. Mukadzosera kumuridzi wacho anodzosa ka. Handiti zvezvari kunzwa. Ambotsaura here nehama dzenyu ndozviri kuitika pano. Hapana asi kuziva tatiri tese pano. Nababa nevekuSouth Africa vangu vari pano. Zvandiri kuramba izvozvo zvokuti tochisudurudza handiti. Pakuti kusudurudza chodzoka chine punch. Baba tamuke hedu mamukawo vauya vaya vandaitaura saka munokwanisa kutaura navo here vakuudzei zviri kuitika. Halo. Hello, sekuru makadi. Tiripo. Tasvika pamba penyu saka takasununguka here kuti toita zvatinofanira kuti tiite. Tiri pamusha penyu. Hai, isusu tiri vatsva tatotangwa kusvika pano zuva ranhasi. Totaura nemusikana ndiye achatiudza zvokuita. Aiwa, tanga tichingokumbira mvumo kuti makasununguka here kuti basa kana richiitwa rongoitwa haro. Zvinenge zvaitika zvaitika. Pada kuitwa mhiko yekuti chinhu chacho kana chinge chabatwa chiri kubatwa chopiswa chichadzokera kumuridzi wazvo akazvibata.
ndo mvumo yatiri kungoda kubva kwamuri, nekuti kana chinge chazorora nemuridzi wacho ari kuzorora. ngazoshushikana nomunhu anenge azinaunaka pamusana paunoti iyo ndimushushikana ndifuna kumushandira ndega manje munhu unokuga paugare zvakanaka nomwana wangu ino handinini kana muchinge zvangoitika kuti ngaziwanike zvitika zvitere inotoka nekuti handiri kuzviwa futi kana achiti anopa ngazi munhu wacho. Alright. Aiwa tatenda. Muningata nyero tiratidze chiri muningata nyero tiratidze chiri muningata nyero tiratidze nyero tiratidze chiri muningata nyero tiratidze chiri muningata nyero tiratidze chiri muningata nyero tiratidze nyero tiratidze chiri muningata Babano
Yeah.
na nini na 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 ni na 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 tiara tiara na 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 ni na na baba mna magatendeka baba magatendeka mchene magatendeka Jehova maoko angu anoshandira pasina baba maoko angu anoshandira pasina Jehova Mwari wenyasha mazvita oh mazvita muchene mazvita mwanakomana waMwari mazvita Mwari wenyasha shiti mazvita baba vangu mazvita mwanakomana waMwari sana muchinjiko wa Mwari tinokumbira simba renyu tiri kuchema kunyarazwa kwomuranda wenyu Jehova pakati pemusha uno chatinokumbira ndimi Mesiya anoera nesimba pakati pazo mukuchema kwavo tinokumbira nzira inonzi Emanuero mambo inouya kuzoratidza basa pakati pazo sekutumwa makaita baba handine isimba asingakumbira hondoyo hai chiuyai baba tinokumbira mutume Eliya nengoro yemoto pakati pazo kuya kuzoyambutsa vari kuchema makane mheyo yamaerekera iri kuchema pakati penyika ino Jehovha saka tinokumbira tiri kurarama pakati pemusha uno chiratidzai simba renyu Mwari sai basa rinonzi Emanuero kunokuna nekudzika kunovaka nzira yemuteuro pakati pazo handine isimba asingaombera gore jena raMwari baba zvokwanitungamira baba uya ine simba rinoera baba ndikasiya tinokumbira mweya musoro zvokwanitungamira nekusingaperi baba Abhurahama naIsaka naYakobo tinokumbira mudare renyu nemuchinjiko unoera kuchema imhere pakati penyama neropa ravo uyai baba musimunochakanaka chibaro Provesi beteva pomeriggio. Nile baba tumaire jigona igane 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 baba tumaire jigona tinokumbira muzvimbo yenyu baba
yatanga tiinayo mhuri yezimbabwe ndofunga manzwa nekuona mafambiro azviri kuita yave shuviro yedu yekuti aiwa dai dambudziko remoto rawanikwa richipera nekuti radzudza ravatambudza vakutadza kutamba krismasi negoredzva zvakanaka nekuda kwemoto uri kushungurudza. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Andrew Neshamba signing off. Lisali. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.